Julius Malema atanga iko zvinezvi kupa pressure kumaZimbabweans kuti right, it's time yekuti vanhu mudzokere kuZimbabwe munobvisa munokonfranta president Emmerson Mnangagwa. Unokuziva kuti kune nyaya dziri kuitika dzemademonstrations emusi wa31 hanzi maZimbabweans musaite chikawadi ende musaite makawadi, dzokerai munofesana nemunhu wenyu iko zvinezvi, kwete kunakidzwa nelife yemuSouth Africa muchiononga zvese zviri bo achiti there's no way pekuti mungaenjoy life muSouth Africa mune kumba futi kuno kuti makambopoterawo makadidi. Ende maZimbabweans akawanda vari kuvhura mabusiness muSouth Africa, ende maZimbabweans akawanda vari kubenefita pamadhiri akawanda wanda ari kuitika. Kune vamwe vari kunetsekana kutoregister sei makambani, zvatokosha iko zvinezvi. Ende ndatoya ndine update kwamuri yekukuzivisai chirongwa chakanaka chiri kuuya nana Mukoma Owen iko zvinezvi. Munongogara mangovabata ipapapa votokuregisterai company yenyu kana vokuvhurirai FNB business account. Zvinhu izvo zvinoitwa nemunhu angori nepassport iri valid chete, because muri kunetsekana kuti ndoita sei ndonhingirina. Unongoziva kuti business transaction pese parikuitwa dhiri, ukasvikira murungu wabata chikontraka chako uchida kuita chichi, hapana pekuti anokupa mari mumaoko kuti uratidze kuti uri professional. Unongomupa bank account yako account number otokuwaya mari muaccount mako ubva watrustiko. So it's very important kuti mugare mabata Mukoma Owen zvachipa zvinhu izvi. Munongoziva kuti Mukoma Owen ndabva kwaCulient iko zvinezvi, ndaudzwa kuti mune promotion yamuri kuitira vanhu vari muSouth Africa. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Kana uchingori panapo uchida kuadvertiserwa business rako, number dziri kushowa pascreen dzangu handimakudziziva. Munongogara mandibata futi ndongokuadvertisera. Aiwa, munoziva kuti inini chibaba chemaadverts muZimbabwe, top 3 yevanhu vanoadvertisa zvemhando yepamusoro paYouTube ndirimo mutop 3. Handizoziva hangu kuti ndiri panambani, but ndingoziva kuti ndiri mutop 3 yevanhu vanoadvertisa. So garai mavaconductor. So nyaya iri panapa guys, tagara taonesana. Malema ari kuti maZimbabwean ese garai madzokera manotaura napresident wenyu mumboonesana pane zvaari kuita. Handisi kuziva kuti nyaya yamuri kuionawo sei, yatooma mudariro iyi guys. Tell me what you think in the comment section. Nyaya yaJulius Malema kuti muri kuionawo sei. Ndichasiya kune vanoda kuisa maaudios akawanda, kune vanoda kunzwisisa zvinhu zvinenge zvichiitika. Namba dzandakusiya pascreen idzi munongondibata, munongoisa audio yenyu ipapapa, munonzwa yakubuda pachannel izvezvi right now. Kana uchitone something to say, gara watoisa izvezvi kuti gara tatongosvitsa kumaZimbabwean ipapo. Right, muchine politics dziya dzakudhara dzokuti umwe undoputsa zvinhu zvevanhu, muchindotema musha wageza, zvinokupei? Unowanei pakundoparadza musha wageza? Munowanei? Alright, Mnangagwa wacho zvaaripo munei? Mune mapurazi, mune mombe, mune mota, munei? Hamuna kana chinhu. Vanhu vane zvinhu chavo, pana kana munhu one anombosengwa kuenda kundoparadza zvinhu kufa mugwageza. Zvinongoitwa nevanhu vane njere dzisina kudzidza zvakanaka, vanhu vasingafungi, vanhu vakamwira ropa pakuzvarwa paya, ndo vanhu vanoita zvinhu zvakaora zvakaita saizvozvo. Muchine politics dzeZANU-PF dzakudhara dzana Mugabe dziya dzokunguva yavatsvangirai kuti kwai pondai vanhu, rovai vanhu, mapedza mosungwa nzwa ukatumwa nani. Enda makapusa imi. Mnangagwa iye akabva ipapa pakamuomera ipapa, ende agari pokusvika rini narini. Muondosinzwa izvozvo, mangwana munosara muchitarisana nevamwe vanhu sei? Masara ende wacho muri ndanoputsa hamuna kana passport kana underwear huna. Zvamakaenda notema ipo mukapuwa zvima$5 kana zvima$10 mukamwa doro muchinazvo nhasi. Makaora imi, nyengerwa nana Mutsvangu, makapusa stereki, chafa muchitambura. Vamwe vanoshura kuti vana Zimbabwe vabudirire, munofunga kuti geza eji hari. Kumbotarisa eji ndageza. Ukotarisa eji yako waenda noputsa zvinhu kumba kwageza. Vageza kusikare Mwari unovadana, vanenge vatozorora pavo vanenge vapedza. Iwo chine makore akawanda ende uchatambura. Kubatwa uri mupenyu segurwe, wourawa uchidzvanywa risati rafa, robviswa matumbu riri benyu, wobikwa rozosasikwa zvine munyu. Nongonyatsoona kuti vana imi makaora pfungwa dzenyimi. Ende makaputsa muchiri kushandiswa imi. Siyai zvamunoita zvokushandisiwa neZANU-PF. Svunurai, ngwarai, onai. Ruputsirwa dzimba mapurazi hamuna kana title deed richonopuwa. Iye zvazoda munongoramba mukunyeperwa nguva nenguva. Mano makaora mane brain dzenyimi.
kundwa nambuya madhuwe. Mbuya madhuwe vakaimba vakati kana mukasashinga mega hamumbowani rugare, muchingoti takarwa hondo tinacho chimurenga cheiko. Dei tatakura nguva tingati takangoendawo kuhondo, tingati takaenda vakarwa hondo chachai vari kutambura vana kana chinhu. Vana Mnangagwa vana zvavakaitawo kana munhu chinhu chakagona kuitwa naMnangagwa wacho wamuri kuramba naye idhikiteta munhuyo, muurayi, ende wakauraya vanhu vakawandisa. Emudze anatsonzwa imi masiyaiwo imimi vamwe vacho tokuzivai madhirenyi akadhakwa ekungokidhinepa muchiuraya vanhu zvakadhakwa. Vanofana kuenda because it's the right time to go. It's time for end. It's end. Akazvitadza. Dei kana anga akazvigona ka anenge dei akaita something chinooneka kana chine background chine structure but pane kungwarira kuisa machina vachidya mari nemachina panapa. Ndo chii chakadaro vanoswera vachidya nemachina avo panapa. Chii ndo chii chakadaro. Isusu vanhu vachisafa muZimbabwe zvinhu zvichibuda kudai somamineral izvi vana boterekwa ndikakutaurirai raswera nekucherwa riri kucherwa pasina zvokuti kwanzi pachanoita rodhi boterekwa chairo paunoona kuti panopfuurwa nerodhi vachimwana vachiba zvinhu mbavha dzevanhu. Idzi mbwa idzi ngadziende. Inini I'm very disappointed kubvira kudhara nyange pakaitwa maelection. Wakamboonepi election inoitwa mausiku? Maelection anovhotwa mausiku kunzi vatozopinda kupinda kwenhema. Zvinhu zvakatemesa musoro izvi. Ndo paunozonzifosa kunzi nzenda kuno mwana wese enda kunovhotera, enda kunorejesta uvhotere paunoda. Ndinoenda kunorejesta zvokuvhota hapana zvazvinoshanda. Hazvishandi izvo. Hazvishandi. Ende unonge uchikoza kuti chahwina ndichocho. Tinoswera ndozvamunoda kuswera muchitambudzwa. Izvozvo mungaenda kune dzimwe nyika nana South Africa vanodemonstrata but vamwe maZimbabwe makavata. You are lazy. You don't think. Chinonzi demonstrate chinoitwa but munovhundutsirwa nevanhu ava. Vanhu vakangofanana nemi. Ndasarenda ini. Vanhu vakangofanana nesu. Munhu akangosikwa nemi. Munhu wamungatofanira kutya munhu waMwari. Kunze kwaMwari chete ndo munhu watingatotya. Asi imi munototi kwanzi saka kopinda ndoda chamisa kudii kwe achapinda. Vanhu ava vari kuziva zvavari kuita, vane mapro, vari kutoronga zvinhu zvakanaka, gwara rakanaka, pamwe vari kutoziva zvavari kutoita. Ende musafunga kuti havasi kutori muconnection, vatori pamwe chete nana Chamisa vamuri kuti vana Chamisa vari kutoronga zvose decision dzose idzi vari kuronga vese nana Chamisa. Hapana nana Chamisa hapana chaasiri kuziva. Information yanenge anayo. Bhararuzi vari kuziva. Ukaona munhu achinyarara handinzasi vakanyarara kuvharisa vavengi kuti vamwe vanhu vavengi vasazive kuti kopinzwani. Bozi vakaziva kuti kuri kupinzwa nhingi zvinongodhakwa. Munoti chaita ndechipo. Tinoswera tichivhundutsirwa isusu sevana. Hatisi mahuku, hatisi huku inongoswera ichivhunduka ka. Taisi vanhu vanofungawo. Huku ndo inovhunduka. Kwete kuti munhu oita structure. Structure hanzi Zimbabwe inoda kuvakwa nesu varidzi vayo. Kwete kuti tinovakirwa nevamwe vanhu. Ende yoswera ene kana nchida kudzai kuti chinhu one. Vese vanhu vari kunze kwenyika Zimbabwe ndo inenge ichitotaura kunzi ndo the worst Zimbabwe. Because of people hamufungi. Hamutomborizini kana kuti mumbowana time yekuti saka how we do. Chero even pakaitwa maelection dei makaramba kuti hatisi kutoda maelection. Mukamboona pepa rinoshaikwa maballot papers. Izvi ndezvokupusawo izvi. Vanenge vasingadi kumaburitsa umu. Muchinzi azoshayikwa vanenge vanawo kutanga kunepedzera kutsvaga zvenhema. Zvinhu ndenichizvionera muchikaza izvi vanenge vanazvo. Asi muchaswera muchitambura. Inini kana ndoda kutsvaga mufufu makandiwana. Ndo chinhu chandoda kukuudzai.
muswere muchisiendesa maodhi asina nebasa rose kuvanhu muchiti kwanzi chichichi ini hapana kwangu unondowana unondowana ende haundizivi ende ndinobuda in time of pane time yekuitika pane zvinhu zviri kuitika zvine musoro ndopandongobudikira muchandiona pandobudikira ndopamuchandiziva Khuliyati. Lalela lana ndoda. Manje singamaZimbabweans we are united more than ever. Akuna Ndebele, akuna Mshona, neyami i-audio uyidlalela abafowethu kubo Harare kuphi zonke indawo. Laba abazwa isiNdebele bazozizwela kahle. Thina we can't wait ukubona i-helicopter yomkhwenyana wethu i-roma around kuma-villages asemaThebeleland South nakuzo zonke indawo. Into ekhona nje mina engingayisho kanti kwakuzoba nini ubusela abunayo ipentsheni, akekho umuntu otshontsha aye kupentsheni. So into ekhona esiyifisayo thina yikubona ayikho umuntu nje ozokhuluma nge-house arrest, angeke sizwisane naye. Akekho umuntu ozophatha iZimbabwe ozothatha amasela awafake ku-house arrest. Oblessed Mhlanga abekho ku-house arrest, baseyikhindini, basemajele, they are in jail as we speak, baboshelwa into engekho. Ubaba omdala esimthandayo ugeza okhulumile ungaphandle. So into esiyishoyo ukuthi besifuna ukuthi kuqale uMnangagwa kube uyena umuntu wokugcina ukuboshwa kuze abone ukuthi abafana bakhe bajeziswa kanjani. Bonke labo kuDamnangagwa nabo banibani bonke abenza ubugebengu funa bavalelwe bonke, badonse all 3,500 days without bail, bahlanganiswe endaweni eyodwa nabo Wicknell Chivayo. Bengaphekelwa, asinasisebenzi sika-government esizophekela imgulugudu amasela thieves. Our government employees can't cook for the thieves. Abantu abanjengo-Wicknell Chivayo. U-Wicknell Chivayo noKudada Gwirei, they must cook. Umsebenzi wabo bazoba bepheke, they dish for each other, lezo beans or pig's ears, namanqina, no fancy food, no blankets, only 2 blankets will be enough. I wonder because uWicknell Chivayo is so stout, growing his tummy, ukuthi uzombatha kanjani ingubo. And then after 3,500 days, and then sibambe ubaba wakhe uyavalelwa naye. Ubaba wakhe ahlanganiswe even with one cell nabo Meblich noMona nomfazi walo bathi ngubani ngoba vele kuyefana bathi ngowakhe. Umfazi kaMthwangwa avalelwe nabo one cell. But uMnangagwa must always in the morning ashaywe maybe 5 slashes before breakfast and then 2 lashes before supper. Even if there is no supper, uzolala njalo, we don't care. Okay, bantu batshela abafowethu thumele le audio le ifike kubo bonke abantu. We are tired. Sangena ezikolo abazali bethu bebhadala with an idea sicabanga ukuthi nathi sizothola imisebenzi, but zange sayithola. Inhliziyo zethu zibuhlungu la esikhona.